Nyaya chiumaster yekutsika munhu akashaika yakora muto apo mukomana angodecide kuti aiwa iye ari kupleada not guilty for culpable homicide uye nekufamba asina license. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Woshaya kuti ko zvaita sei mukomana zuro rino wakakompoza nziyo inoti ndaremerwa. Ari kuti iye guilty conscience yake iri kumuremera zvekuti kana zuva rovira anonzwa kutya kuti kana ega mifungo inoduruka yobva yatanga kumurwadzisa moyo wake. So he composed the song recently ndokubva aireleasa zvaita kuti vanhu vabvunze kuti ko manager wako ari kupiko uchirwadzisa mhuri yemunhu akashayikirwa wakutoda maviews wakutoda malikes nezvimwe zvakadaro. Yes, you are trying to communicate your feelings through music, but zvazvichida kuti umbomira mhuri yakarasikirwa nababa vane 50 vanga vachitoriwo nevana nemhuri yavo yavanga vachiedzawo kuti vaisire chikafu patafura. Zvino iwe ukaimba nziyo yakadaro aiwa zvisinei. Mukomana paakasvika kwaMajistrate akasvika akati iye he's pleading not guilty for culpable homicide and driving without a license. Ndobva kwanzi nestate hazvina kumboipa zvemukomana tipe license yacho tipe tango withdraw macharges. Zvobva zvangonyorwa kuti accident nyaya yoperera ipapo. Chiumaster nemaloya ake ndobva vati aiwa koimima wanani kuti hatina license. Ndobva varamba kuburitsa license. Guys zvakauma zvachose. The family needs closure. They need justice. Failure to produce driver's license itori offense and he must go to jail. Unogoti not guilty sei pane munhu akatofa. Thomas Chizhanje haana kufara nazvo. Watoti iye koma lawyer echinherera batsirai kamwana mushe pakaitika accident akanyora paFacebook achibvuma mhosva nezuro akuramba kuti haana mhosva nhasi azobvuma mhosva. In another dramatic twist, musician Chiumaster, who initially pleaded not guilty to culpable homicide and driving without a driver's license on Wednesday, he has now changed his plea to guilty on both counts. Zviro wati mukomana hana license anga achingonyepedzera kuvhiringika. The first mistake yakaitwa naChiumaster akakompoza zesong riya nyaya isati yatongwa. Izvo zviya zvinonzi everything you say shall be used against you. Yezvi zvinhu zvacho zvakuyuzwa against iye. Guys nyaya yacho yakaoma. But anyway, kana uchifeel sorry for the family, I think it is good to just go through the whole and this chastisement here. Kana uchi just do what you need to do. Pakaoma pasong akamhanya. He didn't even consider vafirwa kutoita kunge ndiye akatotsikwa guys. Saka tichangonzwa kuti zvichaguma sei, but tiri kungoti aiwa kuna Chiumaster zviri kuda kuitika ngazvirege zviitike ndokuti chero iye conscience yakewo igochena.